Kulendi, mafaro akanaka kusangana paKulendi TV. Usateerera nyaya dzinotaurwa nevarakashi. Varakashi vakatengerwa mafoni ka ende vanopiwa dhata. Saka vakarega kukomenda zvavakaudzwa pamusoro paChamisa. Mafoni anotorwa. Saka vanototi vadire makomenzi. Munhu mumwe anenge aine maraini maviri matatu okuita sekuti zvigonzi vanhu vawanda chaizvo vari kukritisaiza. We all know kuti Chamisa haana zvaaimboita newe nani zvake ari paari ari pure Zimbabwean. Tinonyatsozviona kuti hapana zvinhu zvaizomboitwa naadvocate paya paya vaita sei. Zvimwe zvinhu unozviita from experience. Chamisa akava naComrade Tsvangirai for quite a long time, achiona mavictimizations aiitwa, achiona anga akuziva kuti muZimbabwe hamuna koti. Chamisa he knows kuti muZimbabwe hamuna koti. Saka haana zvaangagona kuita. Aiita sei achiziva kuti inyika isina koti. Inyika ine koti yakarerekera divi rimwe chete. Saka inongonyatsoziva kuti nange Chavangu akauya achiti chinyi, chero woda kuita zvakaita sei, hapana zvaunozombofa wakaita as long as nyaya yacho uchiita against ZANU-PF. Saka waiita sei nango dei murimi, nango dei uri weani, chero uri weani hako uri kukritisaiza uri pauri, ungadai wakaita sei iwewe? Because it's been long achingoonana nezvinhu zvakadai, achisangana nazvo nouhipi hwazvo nekushungurudzwa kwevanhu achirohwa. Hapana zvaaizombofa akaita, hapana zvaaimbofa akaita. Saka izvozvo zvaakatoita izvozvo akatogona kutomira ikoko kwaakaita ikokoko nezvakaitika izvozvo ndizvo chaizvo izvozvo zvaari kutoita ndizvo chaizvo. Because all what we want kuti anzi aripo. Ngadai zvichitotaura zvomunhu adova murwere achitorwa achiiswa mujere. Unotarisa kuti Comrade Tsvangirai vakanga vachibatwa vobva vavharirwa mujere mobva vabviswa kwavaigara kure uko kumadheodheo, vouyiwa navo vosvika voiswa kuMbare kuya. Kumbare kwacho kwobva kwatorwa zvidhakwa zvinomwa doro chaizvo chaizvo, zvosvika mukati muya zvobva zvataura vakomana mumwe nomumwe ngaataure chaavinga muno. Ini ndadai kwewo mudhara ndiwanike obva taura ndini Tsvangirai vautotanga kurohwa mumo nemazivanhu aya mazvidhakwa zvinenge zvatengerwa doro, zvorohwa imomo zvichimushungurudza arimo. Oisa complain obva vataura kuti hatina zvakadaro zvaitika museo iroro, mapurisa ozviramba. Imi munoona sokuti tingati uyai muone nyika inotongwa nevarume vakuru yakaita saiyoyo. Unenge uchitarisira kuti zvinhu zvacho zvauri kuita nevarume vakuru vanoziva zvavari kuita. But now kana zvakudaiwo zvobva zvarambwa wobva wazviendesa kuvanhu vanofungidzira kuti ndo vane malevels ako. Because chinhu chaibhilivha vaTsvangirai ndechekuti chamunofanira kuziva kuti chichibhilivhiwa nema-leaders ema-opposition parties ndechekuti vanobhilivha kuti zvinhu zvatiri kuita tese tiri varume vakuru. They believe kuti zvinhu zvanyoreranwa pasi paine malawyers, zvinoinvolva malawyers mukati, hazvina nhema, hazvina unozofa achizochinja kuti chinyi kana kuti unozochinja uchiita sei. Zvinhu zvinonyorerwa mumaavidhavhiti hazvisi nyaya dzekuti unozopota zvoundodzichinja iwe uriwo wakanyora ukasaina. But in this case zvinhu zvinenge zvichiitwa zvobva zvazoona kuti nelawyer racho rakanga riripo rinogona kurambira kuti hatitombozvizivi izvozvo. Can you imagine kuti vanhu vanobva votora vanhu uko vanoita maprocesses ese kuimmigration anoita kuti vavake vainveste vari muno, vapedza kuinvesta vavaka zvinhu zvakufaya zvakushanda, kambani yakushanda, wongosvika uchinzi mapepa aya ndeefeki wakapinda muno zviri kunze kwomutemo. Imi varume imi zvimwe zvinhu munofanira ngoita muchifunga mani. Ungaiona nyika yakaita saizvozvo izvo, mubvunzai Kasukuwere ndio haizviita. Kasukuwere
tingangodaro zvedu Kasukuwere but Kasukuwere anomo akashatisa akadzinga maIndia muZisco Steel. Kasukuwere akavadzinga akati makapinda muno zviri kunze kwemutemo, akatora kambani yacho akaibhanyangudza within 6 months yanga yafa. Kambani yanga yamutswa ikarivhambwa to full capacity. Zisco Steel vashandi vadzorerwa mari dzavo vakapiwa. MaIndia aya akarwadziwa stereki. If you talk of investing in Zimbabwe now, vanokutaura kuti I will never, hapachina achauya kuzoinvesta munomu amene kuti unenge ari munhu wakaita sei. Because the reason ndeyekuti zvine zvamune mataurirana handizvopi zvamunozoita. Vanhu vanoita sevanhu vokudoro, zvidhakwa zvekudoroko, zvivanhu zvinotamba bhora remadzoto riya, roti ukamomba bhora rake rakanaka zvaitwa kudhara richitamba bhora ramadzoto, ukarimomba rakanaka mukatamba akangonzvengwa chete zvokuti unodonha, vanhu vakaseka, wotobata bhora rake handichadi nebhora rangu. Munofunga tingati nyika zvinhu zvinoitwa nevanhu vakuru izvozvo. Mobva mataura Nelson Chamisa nemadzidziro akaita nemafungiro akaita unoswera akaasosieta nezvinhu zvakadaro. Unoramba unoona kuti hazvina kwazviri kuenda izvi, otraya dzimwe minziwo but hazvina kwazviri zvichienda, hazvina kwazvinoenda izvo zvinoitwa zvinhu zvinoitwa nemaloya akadzidza, vanhu vakadzidzira mutemo vakapedza makore anosvika kwana kuma7 vari pachikoro vachidzidzira law chete. Wodzidzira law uya woita basa rokubridja maagreements amune maisa. Imi musingazivi zvamunoita. Imi musada kutanga kunyora zvakawanda muchiblema Chamisa. Waiita sei? Kana dei uriwe isoda vanhu vanoti kana dei ndakandirini ndingadai ndikadai. Hakuna zvokungoti chete kungoti iwewe wakanga wakaresva, ingadai yakaita sei? Taura imwe nyaya yokuti ingadai yakaita so neimwe nzira. Ini ndaidai ndikadai. Saka izvozvo hazvipo izvo. Ndakanakirwa hangu kuriendi nenyaya yandakanzwa ndakazoiteerera madeko ndazorora ndichinzwa paitaura Jeff Judah na Traore. Vakomana musadaro vano vakomana. Musaitana izvozvo imi vakomana, mazvinzwa here? Iwe Jeff Judah wakura iwe usadaro vamwe iwe. Jeff Judah usadaro iwe. Hazvina kunaka izvo. Haikona kudaro mufana wako iwe, usamudaro. Haiwa, usamusvitsa ipapo shamwari. Iwe Traore, I am very sure kuti iwe Traore zvawakaudzwa na Jeff Judah ndizvo chaizvo. Iwe Traore iwe unofana kuongororwa iwe nekachivhitivhiti kako. Why iwewe Traore wakaramba kuti pasine ZANU-PF iwe? Ndobva wabvunza kuti chayakakunakira chii? Iwe wakutaura kuti inoita zvinhu zvegutsa ruzhinji. Traore iwewe uri kuita sei iwe? Nai munin'ina, chii chiri kukunetsa iwe Traore? Upindure apa. Haikona zvokuda uzongonditi hangu ini ndakureshera, but ndoda kuti undiudze kuti iwe waitaura gutsa ruzhinji. Gutsa ruzhinji ipi Traore? Vanhu vari kufa nenzara kumusha uko, ende lendi yawaitaura Traore hauzivi nyika yako iwe, hauzivi nyika yako zvachose. Ndosaka waizudza Jeff Judah akati pandosangana naye ndoda kumamisa. Zvokwadi iwe hauzivi nyika yako. Traore uri kundiudza kuti hausi kuziva kuti lendi yakapiwa vanhu vakapinda, havana kupiwa, vakazvipindira mumapurazi vachitora vanhu zvokuti vamwe vacho vaitosacrifice kuti kana iri mhosva ngaiuye, vadzinga murungu vachimutorera, vachitora mombe dzake zvese nezvake vachitora. Right. Iko zvino ndiyo lendi iri kunzi neZANU-PF yacho, the same ZANU-PF iyoyo, tirikuda matitle deeds. Saka imimi bhadharai mari dzakati. Mari zvinhu zviri kuitwa muZimbabwe hausi kuzvinzwa here? Waiti inopa igutsa ruzhinji yakapa madzibaba edu minda ipi iwewe? Vakapa ivhu ripi? Ivhu racho rauri kutaura nderipi ravakapiwa? Kana dai wakuri kuti hazvina kuitwa zvekunzi zvinoda kuti vabhadhariswe dzimari dziri kurehwa idzi, still vanhu vaya vakazvitorera ivhu ravo, nderavo, rakatogara rira. Unogoti vakapa ivo vachipiwa ivhu ravo seiko? Naiwe Traore, zvinofana nokuti iko zvinezvi ndiwe pamba pako inini ndombokwereta piki yako, ndobva ndaenda nayo piki yai. Kana ndakuidzosa
iwe obva wati pamberi nomudhara uyu because akadzosa piki yangu. Uri kuda kuti ini handisi kunzwisisa nyaya yako yawaitaura. Traore nyatso Kulendi nyatsodzosa mukomana uyu pamhepo aexplaine kuti chaiti iye ZANU-PF yakapa madzibaba edu minda. Waireva minda ipi? Because vhuru racho riri kurehwa iri nderedu, ragara riri redu, ranga rangotorwa chitena Smith, ende tobva tamutorera nenzira yatakatora nayo yaunoziva iyi. Ndobva tatora ivhu redu nenzira iyoyo. Saka inini chinhu chava kundinetsa ndechokuti iwewo unozobuda uchiti ndeyegutsa ruzhinji ZANU-PF. Ruzhinji ruri kuguta ndorwupi? Vanhu vacho vari kugutei? Vanhu vari kugutei zvauri kuona iwewe? Iwe wobva wanzi wakajoina ZANU-PF rini? Wakambotanga wati 2008, ndobva wazotanga wati wozodzoka woti 2006. Tikatarisa vanhu vakagurwa maoko vanenge pane chokuita. Ameno handisi kuti ndizvo, but zvakataurwa naJeff Judah ndezvokuti ndiwe iwewe munhu wokugura vanhu maoko. Apa woudzwa kunzi itisi pasi neZANU-PF waramba. Saka uri muZANU-PF nanhasi iwe. Saka paunenge uchitaura pese paya unenge uchitaura chii? Unongoda kuchiita chisiyawo iwe Traore iwewe. Unoita chisiyawo chako chakapusa. Takubata manje. Ndaimboti Jeff Judah ndakambomutsiura nenyaya yekuti madumbwa. Akazonditaurira imwe nyaya yakandipedza yandakatozona kuti for sure ndizvo chaizvo zvakaitika zvokuti muZANU-PF makasara musina vanhu veZANU-PF chaivo. Kwanga kwangosara kuda vana Zhobwo nana uyu Mudhara Muzenda. But at the same time tichitarisa vanhu ivo havana nzvimbo yakanga vachitombopuleya ine musoro, vakanga vakaiswa kumashure uku. Saka kana Mudhara uyu Jeff Judah achitaura anenge aitorevesa, nekuti varidzi vayo venyika vomunomu hamuna kana mumwe sezvazvinongova iko zvinezvi. Iwo ungati ZANU-PF yakanaka, but iwe usadaro. Iwe usadaro mufana wangu, iwe usadaro. Ini hangu handinei zvokusarudza zvokuti ani nokuti I understand kuti iwewe otherwise kwautoudzwa kuti kuBurkina Faso kwacho kana kuti kunonzi kuyi kwakanga uchiudzwa kunana Traore kwacho hauchatombokuzivi, iwe haukuzivi, hauna wakabarirwa muno. Of course zvimwe zvacho zvogona kuti tafuti kuti baba vako vacho pamwe vakazvarirwa muno, meaning to say you are 100% Zimbabwean, but ida nyika yako nomwoyo wako wese. Because zvinhu zvauri kutaura zvokuti ZANU-PF ndeyegutsa ruzhinji, uri kunyepa shamari. Kugutsa ruzhinji kwokupiwa machikeni here naiwe Traore? Kwokupiwa chikeni? Izvo zviwanzwa mari dzakaunganidzwa dziri kunzi dzinodoryiwa kwaMutareko. Zvinhu zvacho zvinototsamwisa izvi zviri kuitwa zvinozvi. Kana ukatozvinzwa unofanira kutsamwa mumusoro mako, because hapana chinobenefita. Hatibenefiti mukundorya tichiita basa rokutambirwa nemamai aya. Unoona zvimwe zvinhu zvinobva zvotanga kuzotogumbura manje. Nyaya yatiri kuvaramba iwe Traore ndiyo iyo kuti iyi pati yauri kuti iwe haugoni kana kutomboti pasi nayo. Vachireva kuti tipasi nayo takasingarevi zviri kuti vanhu varimo ngavafe, but vaida kungoti chete utaridze kuti hausi kuwirirana nezviito zvayo. Iwe still uri kuiona ichiri pati yokuti vere inofanira kulidha ani wainolidha neunhu hwayo hwakaita saihwohwo. Muno munyika medu muZimbabwe, nzwa mufesi wangu, tine magashirire atinoita madzimambo, tine magashirire atinoita mapurezidendi aiitirwa vaMugabe. VaMugabe vakanga vachitowadzirwa itsibheta, vanzi vawadzirirwa mazambia vachifamba, vanhu vachitamba, kana kwatotambwa sezviya zvakwatingatamba vana. Iwewe paya panouya vana pachinzi ngapatambwe vana vechikoro vachitamba vamwe nevamwe nezvinobva nokwavo netsika dzokwavo. Wakamboona here pane vana vechikoro kana kuti pane vanotamba zvechivanhu vachitsvikidza zviuno vakafongora semafongorero anenge akaita mamai aya? Izvezvi ndo line ravakamirira. Utarise kwaMutare kuti kune kuchitambwa nei. Iwe woti iwewe pati iyoyo ndeyegutsa ruzhinji. Iwe shamari usadaro iwe. Iwe usadaro, kana usina kutendeuka urega kutaura nesu. Usambouya uchizoda kutanga kutaura zvaunenge uchitaura zviya. Hauna kana uri musiya iwoyo. Ungati unoti ZANU-PF ndeyegutsa ruzhinji.
unogutsa ruzhinji rwani, rwupi ruzhinji rwaunongofa nezhara da kana mafertilizer chaivo vanhu havasi kuvawana kumusha uko. Iwe ukamboona kuti vanhu vanenge vaine shungu dzokuti vanhu vagute chaivo chaivo, wokuti kungazonzi mvura yanaya gore iroro, unopuwa ka 2 kg kembeu. Hameno mbeu yacho kuti ndiva nani vanongonzi pendai vapi, haina chauigoni kuitsanangura kana yamera kuti imbeu rudziwo itirita nenzira ipi, because mbeu dzinotiritwa according kumarudzi adzo, kuti kana uda kuti izoita vana unofanira kuipa fertilizer yasvika pazera ripi. Haugoni kuziva kuti ndeipi because haina chainokutaridza, haina kuuchikwa mbeu yacho. Ndo mbeu dzechipiwa vanhu fertilizer. Vanhu vanopiwa vanhu vatatu, vanhu vana vanogovana bhagedhi rimwe chete 20 liters 20 kgs dzefertilizer. Ndo ukuguta kworuzhinji koko, ndo gutsa ruzhinji iyoyo. Vanhu vanonzi chikafu kana kuti whatever zvinenge zvauya through madonors, kuchine madonors, zvinhu izvozvo zvaitorwa zvoenda nomumaoko ayo ZANU-PF yacho, yogova iriyo ichinyima vamwe ichiti nokuti hamusiri veZANU-PF, as if zvinhu zvacho zvinenge zvauya neZANU-PF, zvezvisina kuuya neZANU-PF, zvinenge zvauya nemadonors. Wobva wati hakuna dona, kuti dona ritouya muno munyika ndibaba vedu, sokuti baba vacho ndo vakafamba vachitsvaka madonors uko, ivo vachiti kwachona ikoko kuAmerica kwacho vari kuti takapiwa masanctions hatigoni kuendako, kunobva zvinhu zvacho. Ivo vanoti hatindiko, tine masanctions, tiri inyika yavanotovenga. Yotonzwirawo tsitsi vabvawo havo vane madonors ane tsitsi, ane tsiye nyoro, vobva vauya voti regai tipe vanhu chikafu nokuti vanhu vari kushayiwa. Ivo voti ndivo vauya nazvo, ivo voti ndivo vauya nazvo. Kana vati ndivo vauya nazvo, vozvigirebha kubva mumaoko emadonors aya, vochigovera ivo, votanga kunyima vanhu, vachitora zvinhu zviya vachirya. Kana ukada kutarisa, wakamboona vanhu vane pati nomo wakashata kudaro, pati inorya zvinhu zvezvirema. Hauzvizivi kuti vakomana mukati muHarare vanofamba vachitsvaka vanhu zvirema, vonyora nhamba yezvirema voiendesa kumadonors nemapictures vacho, vakatozvibata vakasumudza zvirema sokuzvida, vobva vatora zvirema zviyayo. Kana zvinhu zviya zvouya zvonzi hazvifaniri kudarika nomumaoko ani, zvofanira kudarika nomumaoko ediso, votora zvinhu zvapiwa zvirema. Iwe Traore, ita uchiti changamuti aikunzwa uchitaura nchiti wakangwara, iwa wakuda kutitaridza saidhi rako risina kunaka. Hazvisizvo zvaunogona, ndogutsa ruzhinji iyoyo kuryira zvirema chikafu chazvinenge zvapiwa nemadonors. Igutsa ruzhinji kana wakaitarisa iyoyo. Aiwa, usadaro zviwe Traore, iwe Traore usadaro zviwe. Taitombo